zvanga zvisina kutombomira mushe nezuro Winky D Winky D kana kuti the goat amene mune muchimudedza muchiti kudi vari kunzi vakauya vakapfeka bhutsu ye2000 USD but ininiwo nemaresearch angu bhutsu inonzi dandelion chatoti nditouya ndichizoningina nemaresearch angu nyaya kuti bhutsu iyoyo nditori nayo iyo bhutsu yacho mazviona. So pabhutsu iyi kai iri kuita 1395 indakatoitengerwawo nomumwe munhu akangoti iyo shamwari ndanakirwa nenhingirikini the way yaunotaura nyaya iye bhutsu iyi kai takanga ndakangoita lakire kuti tongopfekerana same size vangoti ndandakatenga imwe iripo mina chingokusurprise ndikupochi bhutsu iyi inodhura so that unozongondirangarirawo ndopabva ndabva ndongoziva kuti iyo shamwari ndosame bhutsu yakapfekwa navaWinky D kuold Hararians ndopona kuti team iri kairi pafeya chapo chapo ana Winky D aumana vari kuita zvinzombe munyika vari kuita mari nekuti zvabva zvanyatsondiratidza kuti Holy 10 ndi Winky D hip hop handiti then toti Master H ndi Winky D zimdanzo imwe yapafana maupcoming handiti toti Japreza ndi Winky D music yake yechimurenga then vaWinky D manje vacho ndi Winky D manje Zimbabwean music yese kubva kuhip hop uriwo kumarimba uriwo kuchichichichi Winky D ndo baba vemusic. Ndakatarisa pane zvakaitika nekuti even kuzara kwacho kwakatoitika hondo yakatombo yatotanga kusena chinzi Winky D anga kazadza kupfura nhingirikini kupfura Japreza chichichichi izinangwa zvinenge zvisina zvobasa stereki zvokuti nhinga anga kazadza kudarika nhingi because vese vaimbika vese munhu anongoendawo kwaanodawo kaanditi wazviona vese vanenge vakapuwa kana mari dzakatongofanana alright wazviona but chandonyawo ndinakidza angu cheta pa yango bhutsu aiwa bhutsu arega muchindo yamboimba akati kachimoko kakandikisa bhutsu kaitozviziva kachimoko iko kakari smart kanga toonda kuti mufesi uyu anopfeka bhutsu inodhura because inini ndatarisa ndikatoona kuti anogona kunga chito chako chakana 10,000 USD or more pashow because onaka kana munhu achiuya nebhutsu chete what more outfit yese inenge ichikosta mari kubva kumusoro kusvika kuzasi watch zvese zvaanenge akapfeka zvese tongoti zvochikosta kana zvekuma 3.5 bendi rake lion anenge akapfeka outfit yemari bobo budza banda vakawanda kwinji mapanjo nevakoma nemadrums nevakoma nemagitari vese vanenge vakapfeka outfit yemari ko chikafu chavanenge vadya ipapo mota dzavanenge vanadzo dzine dzichirowa fiwo yakaita sei kuzviona. So zvimwe zvinhu zvokuti promota achitogadzira show unotonzwa vaWinky D vari kuti yekumboshandisa chete tisati taura yenhingirini yeoutfit nechinchi because zvinhu zvokuti amsure zvongotengwa paunobhadhira deposit vatotenga kuti tikutenga outfit yekupefoma kushow yakadai so zvinhu zvokuti vanongorongokuti outfit yedu isusu iri kukosta kana kuti ngatingoti 6,000 chete nevakomana vese zvimabingoti kabiu kecho kari kukosta 6,000 mozobhadharana yekuimba ndofuna kuti vanhu vakatungwa ini Winky D pakatanga kuita zvemusic zvekuimba izvi I think inini pakatanga kuimba first song yake I think ndenge ndandiri kumaform 2 ikoko iye anga achangopedza kumaform 4 because tinonyanya kusiyana zvedu.